Yeah, yeah, yeah. La la la. I'm shut up. Mana masina waki dinayi manaki uya chitambe chitambe usarambi harizidambi tokona kungonetsana shekutadza kunzwanana gasapesana tokona kungosaisana shekutadza kutasana gasapukana Ndokudai NeMoyo mai mwana ndinokudai rudo rwamunoda ndichakupa ife ndakushupa Ndokudai NeMoyo mai mwana ndinokudai zvese zvamunoda ndichakupa ife ndakushupa unyange vamwe chindiseka vamwe chindilafa asi unondisimbisa nekuti unondilafa kure isusu kwatabva ngatirambe tiri tese kusvikira izotafa vakawanda vachataura zvakawanda asi kutaura shuwa ndive vandakada ndikuudze zvizere mwana iwewe Ndokudai NeMoyo handikunyepere Ndokudai NeMoyo ndati Ndokudai NeMoyo shuwa Ndokudai NeMoyo tinewe dona peta tomorrow Ndokudai NeMoyo mai mwana ndinokudai rudo rwamunoda ndichakupa ife ndakushupa Ndokudai NeMoyo mai mwana ndinokudai zvese zvamunoda ndichakupa ife ndakushupa hapana asina wake dinayi manaki uya chitambe usarambi harizidambi tokona kungonetsana shekutadza kunzwanana gasapesana tokona kungosaisana shekutadza kutasana gasapukana Ndokudai NeMoyo mai mwana ndinokudai rudo rwamunoda ndichakupa ife ndakushupa Ndokudai NeMoyo mai mwana ndinokudai zvese zvamunoda ndichakupa ife ndakushupa Want your business to stand out in Zimbabwe? Grab a .co.zw domain right now. Get local visibility and custom emails. Couch Ambassador assist you. Visit couchambassadors.co.zw today.